ndakuvigirai manje ndisikuda kukomenta kana one word. Asina kukomenta kana one word. Ndoda kuti muzvinzwire mega, mazvinzwira totaurirana kuma comments mondoudza kuti what do you think nezvataurwawo namadzimai vanda vovhonora, ndaita kuvhovhonora ma-streets esocial media. Handiti so chiteerera muzukuru sandakuvigirai ndakandireka video kari panapa. Kana wanga usati wasubscribe pachannel panapa anonakidza zukuru panofaya. Handiti so subscribe to this channel, put your notification bell kuitira kuti whenever I upload a video you will be notified. Thanks very much nesupport yamuri kupa pamusha, basa richifamba zvakadi zvakanaka. Ndinokutendai vazukuru. Handiti ende ndinodada nemi. Handiti manda achifamba ndichitenderera dhuma madzimai vanga vachidzidzisa china chacho china chacho achidzidziswa kunyanya ana baba. Vana baba ndo vanga vachidzidziswa ipapo, so vachiudzwawo kuipewa yambirwa ora ndati handisuda kukomenta zvakanyanya. Nditi so kavidhio kacho ndokanotevera ndataurira nekumakoments kuti what do you think, do you know kuti why ndisiri kuda kukomenta kwandachivhovhonora changa chiitoitawo noise ikoko, hachanga chine noise. Vamwe varume vachiti aiwa vamwe vakadzi rangu ashave rekuita ndokomenta. Aiwa handisuda kukudzai ngatikomentei. After saying regaindi pano ndichiti much love, next video. Pane chinhu chandirwadza mukati mewanamati, kuti chii chiri kuitika. Ana baba vari kurowa varume vari kuhura nevakadzi vavo. Saka iwewe zvauri kurowa murume uri kuti zoni ndiyaguma here kuhura nemukadzi wako? Dhila nemukadzi wako. Hakuna mukadzi akagarika mumba nhasi kuti ndakunohura. Ana baba ndimi muri kukonzeresa kuti wakadzi wahure. Mukadzi akachengetwa, akapiwa rudo, akapiwa nguwa, hapana kwaanoenda. Chero akadiwa nevarume panze anoti ndina tenzi wangu ari mumba. Hapana mukadzi anobuda nhasi kuti nhasi ndakunohura. Iwewe 1 o'clock 2 o'clock uri paWhatsApp uri kuti mukadzi ari kutaura nani. Unobuda makuseni tiri kunoshanda, wodzoka usiku tiri kushanda, mupe kamari yacho. Zvinhu zviri basi zvaunenge uchitotadza mukati memba. It's either mukadzi hausi kumupa mari. Mukadzi anopiwa mari inonzi wife allowance pamwedzi opo mukadzi wako. Mukadzi anopiwa rudo. Mukadzi apiwi 10 seconds ba. Pane mukadzi amugarira 10 seconds. Kuti ndiri mumba. Wozviti baba 10 seconds. Ana baba chinjai maitiro. Mukadzi unotomubvunzo, mai mwana chamuri kudowo chii? Mukadzi wangu geza nhasi ndibudo newe timboendawo. Mukadzi wangu kana tichiti ipai mukadzi mari atisura kuti mupe ma 10,000 nema 20 ba. 200 rand 300 rand mukadzi anofara. Iwe kutenga ma 60 rand airtime, mukadzi atori kana 5 rand data. Wotengera. Iwe uri kuti mzoni mukadzi ipa WhatsApp ari kupinda ne data rani. Ana baba idai wakadzi wenyu. Respectai wakadzi wenyu. Maintainai wakadzi wenyu. Hembe ari kutengerwa nani? Pamwe iwe uri kutoriwa munhu atokuchengetera mukadzi kuti aonekera jekerere pane wamo. Ungaro here masangano ese, pamwe iwe ari kutokubetsera kurowa munhu uyu, vakatokupazira mukadzi. Ana baba chinjai maitiro, handizvo zvamuri kuita kuti murowa varume vari kukuchengeterai wakadzi. Hakuna mukadzi nhasika akagara mboti nhasi ndaunohura. Iwe ndiwe unenge wazvikonzeresa kuti mukadzi ahure. Chii chaita kuti musoro uteme? Ana baba ndanzwa urombo kuwana mati. Aiwa ndarwadziwa. Hakuna mukadzi, izvo ndataura ndikataura, anobuda nhasi kuti nhasi ndakunohura. Pane chakonzeresa. Chinjai maitiro ana baba.